You Sagorbachev Darrell, Vidambo President. Pick up Cool Studio. Your DJ Largest. Your DJ Bagman. Imi bakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaita omapindira simwe kwatoenda tingashika bakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaita omapindira simwe kwatoenda tingashika ingawani baba ndokura semba pandinoshanda hapana pandoremba daima uyaho tembotaura Mr. Chibunga bera baba ini ndayaura valipo vamwe vanoda kundidoneza ndichangoshinga baba ndichingoshedza mafanzi angu ndivo vangondisimudza pandinodona baba vanondisimudza imi vakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaitawo mapindira simwe kwatoenda tingasvika vakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaitawo mapindira simwe kwatoenda tingasvika inga panorwa mikono neni ndinorwawo kungodoshinga pane mimwe mukono asi pane vanhu baba pandinoresa zvitadzo zvawanda baba ndinoresa dai maikona ini mandichenesa ndimboitawo baba sebasa vavengi vangu regai kundidzasa ndakumbira kunyangwe ndakadai vakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaitawo mapindira simwe kwatoenda tingasvika vakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaitawo mapindira simwe kwatoenda tingasvika ingawani baba ndokura semba pandinoshanda hapana pandoremba daima uyaho tembotaura Mr. Chibunga bera baba ini ndayaura valipo vamwe vanoda kundidoneza ndichangoshinga baba ndichingoshedza mafanzi angu ndivo vangondisimudza pandinodona baba vanondisimudza imi vakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaitawo mapindira simwe kwatoenda tingasvika vakuru furahi nzira kwatoenda kure kwakakwira midai swaitawo mapindira simwe kwatoenda tingasvika inga panorwa mikono neni ndinorwawo kungodoshinga pane mimwe mukono asi pane vanhu baba pandinoresa zvitadzo zvawanda baba ndinoresa dai maikona ini mandichenesa ndimboitawo baba sebasa vavengi vangu regai kundidzasa ndakumbira kunyangwe ndakatadza